Kilo Paseka Biro. Ndemsi ndi practice, ne? Practice ita chimuna chingolo chibe perfect. Muleza muona mumwe unoenda ndichoita. Nditomisa zvezvi. Muona mwanga bari wow chipiwa. Chimuna chimwe chitwa ngaizvoenda kuita. Auna buroyi, auna buclever, auna madhem. Madhem ndimusi kuita practice. Ya, saizvi noni. Apamudhini mazvare wanga chovanwawo ngavakare nande ndikwachivona ndikwasiyera vasachidhiviyo. Mukonzi Mupau